Tadzoka zvakare tina Mabla nababa Magrazi vakabatana kuchema mufana wedu muzukuru mukoma munin'ina zvese ipapa Soldier Love Kankari hatina kushaikirwa chera siku tatorobwa tabirwa munhu wedu mambo Sauro comrade Sauro zvote rest in peace baba Magrazi ndabatsira yeah and hapana mumwe achakwanisa kureplace. He is irreplaceable. Mambo Sauro hapana exactly kuti rest in peace mambo Sauro. Thank you Mabla, thank you baba Magrazi.